Moussaou qui Dinizel. Dinizel. Dieu. Marara d'avoir le temps de faire un jour dans les réunions, à Makuya, d'arrêter à Smaïwa, qui est Waouya, à nos Edina. Marara. N'y a pas de peine, n'y a rien de goûter, j'ai l'air de fumaya ou Yamaka Vidran. L'animal de la coche de Panama Ridari, je sais quoi. Tu as le Dinizel. Ni ndoyo kwa mambo kubudikiza nekuti ndakuda kupfuma yangu kumukwasha wakarora nani 2017 yes apa akazopaza madhoo emwana wedu achibata kora zvinhu zvake achibva achibva kanda munda achibva atiza paenda munda tavisa aura kuchimota I don't know what to do. Kurorwa akarurwa ine 15 years. Iyo richi chake ni ndiri hanzvadzi. Asi ndakamirira baba vake. Fuma jo akamira sei namuda. Mamiru wanga kaita pfuma. Mukwashanga mutipa mumbeo mai. Ne mkono edanga. Upa akaka mbubisa cheta. Asi, zatu kudapari zini. Tula damage, 400 years. Utambu, 900 years. Zi, mbuzi ya machinda. Mwambizi edanga, 7 years. Anzi makandi nzwanani $20 bwanya musha $100 matike nyande 20 US ukwenga zvamaya mbudzi 1 akanga bvisa here dzimwedzi dzemasungiro zvamaya asati You know, Saka zvadzidze umai mwana akaona kuti nini munda hamuna chii bwataurana nemukadzi wacho basimuka bhati ndakunotsvaga pfuma nekuti madheti atonga ishe asati akwana ba akazokwana ini ndisina mombe idzodzoba zvataura ishe inini hazviti akasimuka mwana akati ndakumbonopambara saka ndakamirirwa kudzoka kwake asi dzangu dzeumai ndakamupa akarora ndodzi kutarwa nati zvavo izvi zvimwe zvese ina handina
Nanganchita kundiro kubvunza kuna kanzo achitaura nyaya kuti wakawirira nemukadzi wacho tarinotsvaga pfumo upo atezvaya vakaenda kwamukwaishi vakamupa gupuro padare kushure meizvozvo kufunga panenge pakatiita mamanzi vachibva vazopwa nyamadho ake vachibva vatakura zvinhu zvemwana wedu vachibva vayabva vakanda mumunda pamba pedu saka handizivi kuti taurirana kwavari kutaura ndekwekuita sei vari kuti hanzi yakaenda kwaishe yakaenda iri kwaishe nyaya vachiti hanzi madhetsa aishe haasati akwama ndizvei chokwadi apa munhu kuti akatobvisa mombe mbiri akatobvisa mombe akawapa ishe wachona wakatemerana muripo wekutezvara ndimirireiwo ndimbonotsvari aifungidzira kuti pamwe achaona mumunda chaanowana akaona hambuya saka akazvisumukira pache zvake kuti ndaakunotsvaga zvinhu zvekudiwa nawatezva nekuti ndine wana naye mukadzi saka hazvisati zvakwana saka ishe wazonyora tsamba yekuzova kuti chokwadi munhu ndakamutonga akabvisa izvozvo asi madheta achoyo havasati vawira tangamire tsamba yabva kuna ishe wenyu muzvare noenda zuya yakanyorwa musi wa1 May gore rinei akataura kuti apa nyaya yadenizen nawellington nyamuraradza Wellington Nyamuraradza akabvisa mombe mbiri mudare raishe muzvare noenda zuya akabvisa mombe mbiri achipa tezvara wake Denizen Mutsauki mombe idzi imombe yehumai naye danga yababa imwe pfuma akapa chichemo chekuti andotsvaka mombe dzambuya nyamura dzakapera kufa nedenda rauraya mombe munyika ndimishe venyu muzvare noenda zuya ndirikuona kuti apapo wakaenda kudare wanga vari vese mukadzi dzekuruma wanga vari vese wachibva kudare mari ndopachizopadzwa madhoo anei kwakutora zvinhu kwakuchindoisa mumunda menyu ndizvo pamusoro yenditsaa takamboenda tichibva takumbira namadhetsi sezvataurwa madhetsi aibva aita sei futi adarika vataenda futi vakumbira futi mamadhetsi vatabvuma pawazovadaidza takazongonzwa kuti vaenda kudarisa tinozviziva ndo paakanopiwa kupuro mberi pashi inini ndakaona wari kuenda kudare achiti ndasungiswa nemukadzi waenda kudare ndakasumuka ndikaenda muroora wangu akatora vakuru akati hatisi kuda waberekiba ndiye kuenzanisana tega ii ndakasumuka ndikaenda handina kumira ipapo handiziwo zvawakakanganisana kumba kwavo nezvawakawirira nekuti ndiri kure ndakatowapa kuti waende kunorimira wari kumunda wasingaendiba payadhi nekuti payadhi hapana munda zvawakazokanganisana ikoko nezvawakaitana ini handina kuzviona ndiri mai asi kumubatsira kuti inini mwana wangu abvise mombe yeume nemukono yedanga ndakabvisa mombe dzanga zvawakazonoitana murume nemukadzi ini handizvizive saka njeredzo rakataurwa paishe ndereji tingamiri ndoda kuti pakutanga vanhu vakatotanga kutotorana vachigashira pfuma yemwana angasati asvika pakuroma a vachiroorwa munhu asati asvika pakuroma ishe wachibva wapibira futi pakuti aroorwe achiri mwana ambo ndimakore mangani 23
Patsika dzedu hazvichapindi, hazvichakwani, yaa mhosva.
Now that Gafkanya is also. Yet Usaga, what would you have to put out as much as Akasa? I'm sorry. Madoa na kupanya. Nokuti mudzimai mapurisa akazosvika. Madoa na kupanya. Hapana chakapwanyiwa ba. Nokuti ini ndakatosumudzwa nemupurisa ndikaiswa pano tikaenda. Andina. Nyaya iyi kuti iuye kuno mudai. Yatounzwa naishe nekuti ishe saakanga atonga ishe hazvina kuteedzwa. Nekuti makapirwa time nekuti pakanodzisa mubembere izvozvo zvakanga zvisara zvacho makatora 4 years musati madzosera ndozvatanzwa muno avodzokera futi kunashe kundoti ishe onai ma wedding ndakafamba zvamakatonga zvacho zvasazvadini ishe hamero zvaakaita kutora kudaidza here kudai zvamatadza kuirana naishe ishe akati nyaya yanga yandi kupi kuna baba vangu kwanyora tsamba saka nhasi tiinei mupasha takabva kunaishe kwete baishe kana mukatarisawo kudai paine bheti ipapa hapana makore pfuva makore mairi abvisa mai handiti hatina kana kuzombotiba iro gore iro rinotarima iroro ndorenga achifanira kuti abhatari vaashaya zvashaya basa handiti kuzosumuka kutya mutemo wekuti ndine wana nemwana wemunhu regai ndiende ndinotsvake kana neni ndakatomirira mai wacho zvekutotiwo hanzvadzi dzangu dzirikutaurawo kuti mombe dzako dzawakabvisa uchipa mwana wako dzekuti aripe mhosva yake takudzida ndikatoti mira iwo ndakafanirwa pamurutaura ndisukukata imimi maenda kuti mabvisa mumendira kumakore maira murutaura ehe awa vazodzokera kwaishe futi kunoti ishe wana maguruwa yati yafamba takuda zvinhu zvinhu zvedu zvamakatonga inini zvi chii chakanga chasara chinzvekomune mbidisi makabvisa kuseri kwacho chii chaka chasara chikanga chasara takanga tiri kuda kuendedzana nawatezvara asi chekubata hatina chii chaka chasara musinaia chii chachasara chekuti awazodzoka futi kwaishe kunobvunza zvinhu zvedu zvinhu zvavo zvavakubvunza chii chakanga chasara chinzvekomune mbidisi makabvisa inini handingaziva nekuti mwana kumana kana akura anozvimiririra inini ndiri mai ndinotonzwa chichemo chekuti ndipo iwo chakati mai ndagumirwa nepakati mbuya tiri mudare muno to ndaundidzwisisa uyu makamudzinga pamusha kwete handina kumudzinga bai musha wake uripo asi hembe dzange dzakaenda kumba kwavo nemurume wake ikoko tine chinhambwe chekubva ndingati kubva pano kunosvika fanika uko kuno iyeyo fodya kunotengeserwa fodya kure kumunda ndokwawakaitirana mabasa avo ina hanambodziwo hanamboya achindooneka dokasi kaachangamene pamwe ndiri kutadza kunzwisisa tsanguro uri kuitwa nhambo iri pamberi penyu ndaida kumbobvunzawo kuna amai kuti mwana wenyu akabva pambari ini mwana wangu wellington akabva muna mwedzi wapera aane mwedzi miiri manje akabva akabva mbatya dzisati dzaendeswa here kwana tezvara dzemudzimai wake iye ndiye akatoti iwe ndaakuzotomubvunza inini achingopedza kupa zviro zvake kuna tezvara ndobva asuduka ai haana kuda akatorima achida kuti abhadhare akasara worima ega mukadzi asisipo aripo saka kozva vakarima zvacho zviri kupi awa hapana hamuna kana chakabuda hapana kana chakabuda kana iye haana chaakakuhwa zvino zvavakambotongwa naishe mwenda zviya kumashure vachinzi iwewe Wellington chibvisa kufuma upe kuna natezvara patora nguva yakadii asati azadzisa mutongo wakapuwa naishe ipapa ndopenga achitike dai tarima isusu taigona kundobhadhara kunashe asi hapana chakabuda asi Wellington ari kugona kunyeketa nemi achikuzivisa kuti iye zvino zvandiremera iye zvino zvandiitira zvakati arini izvozvo e hatisati handisati ndamunzwa ndopanari ndisvitsakambuca handisati ndamunzwa doka asi kana iye ari kutaurana nemunhu nini ndachidoko
Ndanchi do kutora mashugiri kuti amai vawe ndinotonwa taura nyaya kuti vakataurirana nditi. Ni ndine hombo wataka kutukwa nemukwasha achitada kusvikashudza pamberi pegare. Achiti achituka. Zvinhu zvenyandibvise. Toda kunoaudzira pamberi pegare hombo wacho ndine. Ndatini ndine hombo wekuti Wellington Nyamuraradza akatotituka achiti nyangwe akaenda kwa mambo andinobhadhare zvinhu zvavari kuda ende ndoda kunoudzira pamberi pamambo kuti zvakati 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 zvinyadzi futi alright ngatichidani zvinhu kuti haingaperi vanhu jeredzwa rako vachive makawirirana mombe 7 apotenda mukawirirana mbudzi imwe chete totenda mukawirirana rutsambo 900 totenda mukawirirana madamage 400 totenda right dare rinotichi ando zvakanga ndakawirirana parora muntu wakanga wawirirana wakanga wawirirana vachinyorerana vachitoumwa izvozvo tinoteedzera izvozvo wakawirirana izvozvo nokuti kana uda kuti titi tinodambura kana kudii apa vari kudzika futi uyo mwana uyu upenyu hwakarema kwazvo uye kuti mutoni wacho haana baba here mwana wamai wega here baba wakafa kare kare ndakasara ndichirira ndigavana haana pakana baba wacho vangu vanguri wega bamukuru wacho wakafa bamunini wacho wakafa ini ndee ndiri muchipatara kunoku kwakutonzi kasikai kuuya ndiani akasimudza taura vatavhara izvi uri ndinokunge pane musi wakatongwa nyaya iyi vandakambopfuuro nekuchita nyaya iyi kutaura chinhu chinonzi chokwadi kuti mazuva aya anapo mazuva aya ekupedzisira akutaura kunzi mazuva ainge asati asvika haazi mazuva ekunzi akure kana nekutosvika ekupedzisira handiona hamutezvara vanenge vakakanganisa nokuti vanogona kuuya vachirimainda kauti vanotiuya sekuti mazuva aapedzwa nokuda kwekuti mazuva ekutanga akambopfuura vanhu vakumbirana asi pekutanga chapchapchapchap tezvara vachisvika padare vai vakataura pfuma ravo kuti ndizvose muverengera waazviita asi vakati pari zvinoizvi ndiri kumboda mombe shanu kana kwanza ndipo mombe dzangu shanu dzandiri kuda ndo dzakanyoesa pamoita zvino tozoenderana pane zvekusenzva amai musagotore musoro ndakubvunzai kuti kwamenga zvemabhisavomendiikuchitakasara kuti ndizvo zvimwe zvacho kana atingaapedza kupa mombe shanu dzamoja zvimwe zvacho zvasara tozotaurirana saka mombe shanu idzodzo ndopakabva patora mukwasha mbiri pane dzeingairadzo dzaatsvaga nhatu idzibva dzasara saka nhau yenge iripo yenge iri kuti nhatu ngadzipere kana dzapera zvauda kuzoenderera ndezvekuseri kwacho zvozotangira pabi ipapo saka mukwashawo nemukadzi wake vanhu vengwa vanongoita mutapungo netsaka kusvikira nyaya vachimboenda kwashe vachimboenda kumapurisa vachienda kupi kusvika mukadzi nemurume vasvika pane zvitaura tezvaya zvekuti vakazokuparadzana uyo achiendeswa kwake uyo achienda kwake ndoo manzwira ndakazvinzwa saka mombe nhatu ndo dzadzasara pajajmend ekwaishe ndizvekwete saka isusu totora zvavo makasainirana muchiwirirana ndo zvatinotora izvozvo tozviisa kuti ndo kwakasara mombe 7 mbudzi nhatu mbudzi imwe chete 900 mutsambo ne400 madamage saka imimi taakupai 3 months mai wacho ndachikumbira kubvunza pane mbudzi dzamai ndachikumbira kubvunza pane mbudzi dzamai ndo zvamakanyorerana dzemasungiro apa mawerenga mbudzi ye 1 yana ndawerenga ndikati 3 nhatu dzemasungiro plus 1 yemachinda 4
Mafuza dumbu 400 years anzi kumbezire mashits shangu size 5 costume size 32 jira re Zambia 8 meters natenda mbuzi azimu mbuzi 3 plus 1 count 3 ayo wani ndaiverenga mbudzi yemachinda kune zvana baba zvakatanga kuverenga right hanzi ne 400 game afukidza dumbu right saka dare drotova zvipi babu paya Mai, Wagapua, with the Masungiro, the Mumbia will mine. Manawa no Krasana. This was very light. Masungiro, you are a beast for him. You are a beast for Mumbia, my beast. Yes, I was a good thing. I don't know what you pass at Budzi natu, then Utsambo. Utsambo people, 900. Right, 33 Budzi. Right, Utsambo 900. Ko yaji zvakare. Hanzi madamage. 400. Ko yaji futi mombe hanzi 7 dzedanga saka mombe dzedanga dzinobviswa kana iri mari iri mari roti imwe chete inoita ji 150 handi saka 7 times 150 inoita ji 1050 handi Saka, right, anzi mafuki za dumbu, tuwe isa hili? Amaika, ya mbu. Amai 400. Tawala kutipo nifete hili mazi. Which is C plus, ayo 900 plus 400 plus 400 plus 400, which is 1700 plus 1,500, 1,050. Uyo vayeja 1,750. 2,750. Right. To convert izozo to dzisa pamombe dzinopona mombe dzedu dzedare ichi 350. Panokwana mombe ngani takuita kuti mutengo wacho tiuise kuti vanonzi but either 2,750 kana mombe ngani 350 will not divide. You know that she, what mama got 2750 divided by 350. I'm sorry. Kano buda mombe 8. Ndoda kubvunza kuti inini mai wacho ndimirai yekubvunza. Tizoku tuka kubvunza zvozvo noda kuti zvibada. Mombe 8. Kana kuti 2750 nembudzi nhatu mumbe 8 nembudzi nhatu kana kuti tikazoisa 120 pamari apo kana kuti inoita mari 2870 handiti munotaura mwana wenyu inanisandamuona ben kamwe ari kudzana nemukadzi Kubereka kune mufuna. Kwa president wachitaura kuti hakusina mubereki mwana wese mubereki anofanira kuti ange achiziya zvirikuita nemwana wake.
makanzo wa president wachitaura kuti hakusina zvekuti mubereki anosiya mwana kana kuti zvekunzi hanzi mubereki anoregerera mwana achidzinga ari a 18 mhosva inosungirwa mwana inosungirwa mubereki handii saka tiri kutaura imimi tokupai 3 months kuti munotaura mwana wenyu kuti zvausina kuenda kudare dare rakakutongera kuti unofanira kubhadhara 2870 kuna tezvara wako kana kuti dziri mombe mombe 8 nembudzi nhatu urikuvanzwisisa kana iri keshi dati mari 2870 kana dziri mombe nembudzi dati mombe ngani kana kuti nembudzi ngani nhatu izvozvo motidari vakakupa 3 months zvokuti ubhadhara imimi kana 3 months dzikapera asina kubhadhara mwana wenyu kana kuti asina kuratidza kuti atanga kubhadhara achachizouya kudare onegoeka nedare kuti anozvibhadhara rini kana tikasvika 3 months asina kuita zvese izvozvo one kuuya kudare kuti anegoshiete payment plan kana kuti number 2 paine chisiyo zvisina kubhadhara kuratidzawo cause kana kuchido chekuti ndoda kubhadhara pasina zvinhu zviri izvozvo mumbe idzodzo dzinova dzitorwa pamba penyu 3 months takupai 3 months kuti mutotsvaga mwana wenyu nepasi pemvura pasina mbozva kuti after 3 months pasina chaitika zviri kuya zvitorwa pamba penyu okay dare rapedza chisimuka imeri nhatu dzaasina kuuya kudazvitorei serious motondomutsvaga nepasingaiti mwana wenyu